Indakasara ni mwana wangu. Ndotobikira mwana wangu porridge. Acha togara. Ndopikira mwana wangu bota. Ndotopaka kupedza kutore badza rangu. Ndiende pamu. Ndototore badza rangu. Ndotoende pamunda nemwana wangu yabereke pamunda pangu. Svikeka boy kangu kandori munjira kudai. Mwana wangu gadzike. Dojibondora jeje. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora jeje. Aya munomu ndine nyaya yangu yemwana uyu. Mwana wangu anonzi Spencer. Ndiye first born yangu, Spencer Girl Sign. Mwana uyu akatanga dambudziko rake rainaro. Dambudziko rakanga takabara mwana wedu zvakanaka. Kusvika panguva yekuti wakutanga kugara. Mwana unowu otanga kugara. Mai vacho vakati ndisarirewo nemwana. Kutaura kuna mai yangu akagara uko. Sandisarirewo nemwana ndikudzoka akaenda kumba kwawo ngepandima papera fosa. Padhuza ndokasodzoka ndakasauka pamukaka. Right. Adaro zhazhia mbuya akasara nemwana. Mai acho pakadzoka. Andi mwana mumwe unongabereka mwana wako unoziva masiri aita nemakuru akaita nemabari akakamuita. Obata mwana kudai. Oti ambuya mwana wadonha ero. Mariga mwana ere. Kazi mbuya angati handina ino. Mbuya mariga mwana ere chikazi handina. Right. Adaro zhazhia mai acho akatora mwana udoko kuyamwisa kudai. Udo kuti ati mwana adaidzire chozi mvura kudai. Uri chikora kuti ati chakati kudai. Mwana wanga ndiye wabatwa chii? Tsaya dzake. Tobva ipapo mwana aita dambudziko kuti zvakati mwana itokura zvidaro eikura zvidaro takazondoti inini ndini muridzi womwana ngandipotiwo nyongoro ndega sinzi wakasikirwe mwana ana chaataura mai acho ndiwo aibvunzana nawangu mai eibvunzana mwana unombuya betombota gakawari rimweni rosikatomboiti betomboshuphana zvikatazoti inini mirai ndingodini ndini muridzi womwana mirai ndimbotiwo hangu ndega hangu anokuadvaisa anondinyangara pakutoona panakaenda pendodzoka mwana wanga ECD wanga kutoenda wataka mwana akatokura kata ku ECD maticha echindobvunza idaidzira mamedhe macho kuti misibi inodishupa mwana unowu ndazodaro zvemabhuya ndakaenda kwendakaenda ndoizoenda ndochinangana namai yangu mbuya imimi kwendava zviri kuzi zvakati zviri kuzi mwana uyu ndimakasirwa imimi asi mwana uyu makambowashidzana makambobvukurwa makambotorwa ndiani mwana pakaita gondoka rakatore mwana asi mumaoko mwenyu ndo makatorwa chii mwana ndabvunzana namai yangu paya akada kumbozvitsamura ndikati mbuya ani handisi kuseka muri mai yangu mukandibara handizoti botso kana kuti handisi kuita sei handisi kuseka pane nyaya mwana uyu ndatambudzika ndiende kuchikoro ndichitambudzika kubva mwana akatsonga ndindohamba ndipedza mare ndakasvika panguva yekuti mai ava vakanditaurira kuti mwana uyu mwanangu ndakatorerwa mwana ndichisakura zvishove ndakasirwa nemai yacho paya andakati ndisvitaure zvinhu zvawakatore mwana uripo wakatore mwana wangu ndiani mbuya uripo wakatore mwana wangu ndinhingi zvokutaura sita rake taura wangu maiguru wangu kaza mukoma kaza baba yedu ndasara baba pampamba tomaidwa ndo maiguru wangu ndo atora chini mwana uyu right ini ndikati no handiti yeze family ngedu hazvinobuda kunzi hazvinodi ngatibvunzane tega panapa takabvunzana ndakasvikire wangu mukoma baba wedu mukoma panyaya yemwana uyu pane problem iri kuitika ini panyaya yemwana uyu tadini tamboonesana mukoma ndende nyaya unoti mukoma akati iwe mfana wangu unoziva kuti iwe akauraya munhu kwachadzwa here iwe unoziva here iwe ungatore 2 kg yemadiamonds nanhasi unodya mari idzodzo mari yacho unogona kuti haushandi auitisa wabva kubasa wakadai so uchienda kouraya munhu kwachadzwa uchotore chinyi uchotora 2 kg yemadiamonds ngati mukoma hazvina kushata
paitike nhamo kutakabvunzana pakafamba mukomana mabhazi Robert. Ndikati no mukoma anhu akatongana kudaio. Chimatauracho chakanaka. Inini mari iyi ndina $100 makamangara chino. Aya takamangara panyaya kutore mwana wangu kwaakaita. Kutore mwana uyu kwaakaita. Kuita kushanda ndiye. Pamwe zvibatana mukoma. Ndio akangarisa mwana wenyu. Ndio akangarisa mwana wangu. Asi kuti ndidai. Mukoma urorwara ere mwana? Mwana undorwara. Arwere mwana. Urwere umwana mukamutarisha dai amungavhuri. Urwere umwana uyu unoti angamuka akazvimba kana meso kana zvingada kumbozvimba nhengo dzake idzi ndeingotora mwana ndiende kukwere kuti ndifambira mwana. Ndifambira mwana ngazi mwana uno zvakadai utoshandiswa ndi mukoma akweyo asi wakatwara ziyo. Right, apa yo kuti mukoma ako na uyo mukadzi uyo ndio ari kushandisa mwana wako. Ndio akani connection. Right, apa pasamwe ndinoka mangara antu angana. Kuti Phyllis ndazoti Phyllis inatendanisani. Mukoma ako acha. Solomon akamangara. Akamangara Solomon. Asana Phyllis kumbira mo. Ngoti kumbira mama kunge mrongo. Ba. Kumbira mama. Pane zvinhu zvataurwa apa mai, pane chemunowedzera ere kana kupingudza pane zvinhu zvataurwa ndibaba? Ndinotaura ngezvekuti pane zvese zvaataura hapana chendinoziva. Ngei mwechiti hapana chemunoziva? Handinongotore mwana wake. Mbuya, ndikwana mbuya. Mbuya ndi munhu kama akazibvunza kumbirawo maoko dai. Amaoko akakumbira. Kuna mbuya mukanitaura chinhu chakaitika mwasirwa mwana muri kumunhu. Inini chakaitika peni. Jeneti munoremba. Jeneti munoremba. Ndozira. Inini ndakasirwa mwana ngemuroora uyu. Andisira kuti mbuya andichamboende kumba kwangu. Wakaende kumba kwake Bandima. Ndakasara nemwana wangu. Ndotobikira mwana wangu porridge. Achatogara, ndobikira mwana wangu bota. Ndotopaka kupedza kutore badza rangu. Ndiende pamunhu. Ndototore badza rangu, ndotoende pamunda nemwana wangu yabereke pamunda pangu. Svika kabwe kangu kandori munjira kudai. Mwana wangu gadzike. Ndakadzika mwana wangu ndakatema mapadza anokwana kana kuteva asikasitini kuteni. Gwe mwana wangu agara pachipuwa. Hambi asati adini. Wakagara pakuwa. Ndona iyo ambuke mugero, muroro wangu. Wakaambuke kamugero karipo kudai. Ambuke kamugero, ndiri kumuona. Ini ndochigarira kuti uchachiti ashumi kana kuti mangwana ni mbuya. Akuna. Undomhanya kuti utore mwana iye. Utobate mwana. Pakumbatire kumuoko rubofu kudai. Pakutobate kudai. Pakutoenda, svika inda chitomira kudai. Munhu uri kuite nyumba. Svika mukicheni mwake pindikiti. Watopinde mukicheni mwake. Mwimwe arimo. Kuidini uyu. Nene nani ndatokuwe chidzimira. Chidzimira mwese chidzimira. Kana mboshama muromo wangu andina. Mai wacho kuuya, andina kuwataurira. Baba wacho kuuya, andina kuwataurira. Tagara. Totoone zvinotoite mwana wangu. Mwana unobawo nini amunorugara zvinezvi. Mwana unomuchati akura nekahanja dzikachiko chikurawo. Ndikati uchachizoti akadaro kwari ega kufinye hanja dziyo. Uchachika mwana afa panapa. Ngatimbohambire mwana uyu mani. Chakwadi patakaya nekukaitirana muroora ndiye mwana wangu ndiye uyu. Ngati hambi chapota. Ndakahamba. Kusvika ndizvo mbuya. Munhu akatora mwana wenyu ndiyani. Mukadzi wechidiki so kudai. Ngati muroora. Akati mwana wenyu uyu, mwana wenyu azumira mushi. Wakashanjiwa ndiye mwana. Nanyamusi ndakatogara kudai pendinohamba kudai. Kana kurara chaiko andirari. Ndinonga ndakapira. Upirire izvozvo kana korotekesana nemuroora tototadza kutotekesana. Mukomana waitouya akatoshinga kwendiri ndetoti anyachaya watochaya zvake. Ina andina chinoziya. Si mwana kutorwa akatorwa. Ngemuroora. Tore mwana wangu wopinda naye mukicheni mwake kuti. Ina ndisi kuziya kuti wakaende komuiteni kana kuti wakaende komudini. Achina. Ndizvo zvandakaona mama. Mbuya imwimwe. Ndodoti mumbondipe.
kumunda kwemairima kwemaigadzike mwana pachiburi nekumhatso kukichini pane distance yakadini kuti muzoona kuti mwana watorwa pachiburi kumunda kwemairima waendiwa naye wapindiwa naye mukichini. Pane muhambo wakadini apapo anopaziya. Ningaedzanisana neimba iri apa iyi. Imba iri apa ini. Ndiye ningateedzanisana naye kuti pakati pane kachimugere kudai. Apasha pano ndaakutorima. Padhuze nedzimba dzake paito kundoti akandoti ambo kundodai watosvike pandaitorimapo. Inini regai nditi mbuya vataura zvavataura kana vaine dambudziko ravo rekutaura zvakashata kumunhu kubva azvitaura pamberi pedare kuti wakatora avo vati vari kuti handina kutombozviita amai mwazwari zvataura mbuya ananzi akatomuona ine ndoanga ane mwana akamuona kuti mhanya nemwana mukapinda naye mukicheni. Handina kuende pamunda pairima kutore mwana wavo. Handina kumbotore mwana wavo. Asi kurwara kuita mwana wavo pane chemunoziya here apo? Handina chendinoziya pakurwara kwemwana. Iwo kana aine zvaanoziya. Zvakanaka. Hapana kushata. Hero mwana. Umwe naumwe nepfungwa yake. hazvindonetsi vanode kungosimudza maoko chete because ava vari kutoti imimi makatore mwana wangu vari neconfident ari kuti handina. Ndiyada kumbobvunza mbuya kuti nerimwe rezuva makamboona iri mbuya echirima aine mwana parutivi pabuwe riri kutaurwa. Makamboona rimwe rezuva pamazuva acho ari kurima aine mwana parutivi makamboona pamazuva acho sekutaura kwaakamboita pakutanga aitaura kone makore ondinda iri nekwemini. Ndati makamboaona ere ari kurima aine mwana parutivi? Handina. Wairima pacho pairima pacho matso yenyu ndairimepo pamakore aitaurapo kuti ndatore mwana wavo. Aya mbuya ari kuti pairima pari techitarise tsanangudzo dzamai aya mbuya haichikura ndekana paanoti ndo pairima pacho uyo mukadzi uyo uri kuti ndini ndaiparima asi waipadini ndizvo pakatorwa mwana uyu mbuya imimi mwana uyu wakatorwa muna 2009 because hapana kutorwa negore apa parotitimugozi zvakadai wakatorwa muna 2009 mwana here iwo paakatanga kutsanangudza akati 2008 pakatanga kutsanangudza ivo akatangi kutaura dambudziko remwanewo 2008 nauyu paakatanga nyaya iri kuti buda nhasi because uyo uri kuvhiringa mai ake apo nevanhu kutsvage chikonzero chemwana wacho pamusoro pane panodozvisa ndangozwa kuti mwana wakatorwa achipinda mukicheni namuya wakazomutora mubva mukicheni here kuti zvakafamba sei kuti vapinda mukicheni wakapedza nguva yakadini wakabuda sei wakapedza nguva yakadini azosvika maoko mwenyu ane aya mudzi wakasirwa mwana mbuya mai wakatorwe mwana kuzodazwe kudzoserwa futi he kuzoti musunge munaye mwana uyu zvakafamba sei here wakatore nguva yakadini ari mukicheni nemuroora wenyu mwana wakatore nguva yakareba ari mukicheni toti kutanga utotaura kwatachita kuno utorimo mumhatso uno kuti ini ndandicharimi pei ndakandotsike badza ndakandonandise kudai ini ndakandozoone mwana wangu atogadzikwe pamhatso yake yaiata kudai wandozvigadzike kudai pandakatarisa kudai wandozvigadzike ndizoti mwana wangu uya wadhaa pabanzi inini pane pendabate mubvunzwa nandiyangorima mubvunzo womukura unokupindurwa zvakanaka boni ndikumbira kuti ubude muno matitozvonesana ndinoda kugara pasi musiyai boni adudesana pane mubvunzo wabvunza angorima kuti zvakaitika here zvinezvi ava pamwatanga pawabvunza kuti zvakaitika here vati hazvina kuitika vati hapana chakambodini chakaitika but pakutsanangura kwavo vakuzodzokera abvunga navo kuti pagore raari kutaura ndini ndairimepo gore rairimepo rati ndore mwakuteedza kubvunza kuti ndigore ripi chakamboitikepo pamundapo kwemairima chiinyi pendiri kuti gore raari kutaura rondindairimepo chii chakamboitikepo pamairimapo kutanga kuitaura nhasi nyaya yacho vakamboitaura kudarika mungundumi echitsanangudza negore racho
ndore ndiri ndakataura kuti gore raakatauraro kuti mera paita munda sanditi paite munda azopinze munda kuti panonga paitowa makakatorwa nei emunda kuti awa kuti ndindaiparima asavari kuti ndindaipadini ndaiparima ndipakaitika chiitiko chochei chemwana kuti mwana ombonyangarika wozodzokera ke panzvimbo sandipatozoti chakamboitika apapo chiinyi kuti mimi gore rongoti mwari ziya kuti gore shuwa zvakaitika chii chakamboitika ini ndouyawo rimweni saidi akomana wotorerwa mwana wondisiya mwana rokoroti iwe urikuitene mwana wangu wapedza mwana wenu rozi nzi avava wokorera kuta kuti mwana wenu wanga atorwa wochizotaura manyaya ekupopotero zviri patu ndezviri patu zvinobata futi amai ndimwakasirwa mwana pamwe amutoziva nemurayiri bozi ndimwe mwairima pamunda pacho uyu wange unogara pasaidi nemunda wacho saka muri tu hapana unoziyana neumweni kuti nopo wakanaka nopo wakashata munda umbori wani amborima ayambuya umbori wani ndairima munda wanga uri wamaikuru mukadzi mukuru pamusha wakazoshaira ngewani munda ndati munda ngewani onire kwete wanga munda ngewani uri wani unyambori pamba mwadzi unoda kutsanangura musirepara indire munda wangu unozovaisawo uzouya minda dzekwachikunura munda wanga uri wamaikuru saka waindo inindi ndakatanga kurimepo ivo ndo wakazopedzera kurimepo pamunda pamusoro izwai munoziva kuti kaere zvimweni zvacho kaere amutoziva ndii mwaitorimembe munhu munodaro imwe mwaitorimao maningi muchitonyererwa muchiembawo muchionyererwa muri pamunda pacho mune mwana mani mune mwana udaro mobatirirwa mwana uya choa munobatirwa mwana iyo zvimwana uramo munonga mwaitopopotawo mwitomutaurawo kuti munda uno uzongora wamaikuru imi muri maini mwamuri maini ndosakei ini ndinombozodzokorora manje nekuti apa tiri apa tiri kusefe nyaya iyi handiti kusvikira mwana wenyu mwanakomana uyo aite zvekungari kubvurungudzai kuti mubudise chiitiko chekunyangarika kwemwana wamwakaona mukati ndakanga ndambobatwa chadzimbira kuti ndichadaidzira kuti usatora mwana iwe hazvichaiti handiti pakupedza mayezi esaya uyu kusvikira pakuzobate chigori izvo chaicho chaicho muchinatsoziva kuti uyu ndiye akanga atora mwana wenyu tangai kuzvisefa musati mwapedza mari yakawanda chokwadi ndicho chaicho chaicho chezvinofanirwa kunga zvingori mukasvipidza vanhu zvemuchasvipidza muchazozvigeza ko zvaari kuita kuti anzi azvimbe kudzasi kwake chini chiri kuitika kuti azvimbe kudzasi kwake maprivates akakuzvimba chini chiri kuitika pemwakambofamba ini pendakafamba mumambo akazwa kuti ari kunamburwa nenyoka yendara ndiro nanzva zvikatozibvisa bhurukwa rako mufana wangu utobviswa bhurukwa zvikazi nhengo yake iri yakutopera wasara nehwani imwe yakutopera zvikazi mwana uno ichipedza apa yakutonanzva uyu unokwanisa kufa kana kutongodhimuka soro tongoya nesangwa muonipo mambo kumupa uyu kumuti hai mambo budisai coin imene apa kumuti iyi mari mambo mwana uri apa uyu nderengero mari munhu iri apa uya apa masango asanzokuona aiziba kana kuti hai anyore kudai zvese wainyora zvese atonyori ato asati unyora kana zita rake ari kuno idemhe mambo pane pandazwa mbuya achiti mbuya nemuroora amuresani zvakambotanga sei kuti mbuya nemuroora asamuresani tachatanga chii uyu muroora uyu watotaurwa kuti totovhiringana hai nemuroora uyu aroora yenyu yeshe ini ndiri kunatsa kundozviclarifya semataurire muri kuita hakuna munhu unorya muonini mudare munhu musapasiya ipapo kwai ndakanga ndovhiringana nemuroora uyo watendani mwana wavo avo vanga kuchiti iwewe ndakakusire mwana unozodzoka adai ngeiji indade kuenda asi manje manga uchibvunza here maquestions ndapadzoka ndikati mbuya makore akawanda kana kuti hanzi madhezi akawanda ekuzoti hanzi munozotaura kuti mwana wakatorwa ndinhingi
musingatauri mwana achirwara mwana uyu chachatarisa ikaire zviruzi waitokona uchikoro achatokoni zita rake akoni kunyora maprivate parts ake nhengo dzake dziri kuchisviniwa dzakutopera ko uri weke iwe unozwa sei kwakundonyarara kwazotaura nhasi munhu atobungu mpewa mufana uyu ndinomuziva mufana nditomuziva maningi ndatosirisirwa maningi wakadzakira maningi kakundoramba ndonyarara kuti ositara mwana mudari kuti ndi uyu wakadai unoatenda navo pane nyaya yataura apa kuti nyaya iri yakambonga iri mahedman kondomi ndokuti akatombopo judgment kana chii chakaita mungatsanangura chini shoti kuti mwaende pamukondomi vanganga mangari pamukondomi ndiani yakambozo chini yakaperere pari pamukondomi petakaendesana tatataenda pasapo kwai kusiri kuenda komangarana pakwai kuti tegaisu eze family yedu ka atisi kuchaisana toti tikasangana kudai tirikuona ungati hai iri tori shumba uchitoti tega kuakomana tichirisa kudai atisi kuonana kudai atisi kuzwisisana kudai saka tikaenda pana headman ndokutoenda kogasana zviro zvedu kobvuna mudaita kwai kuri kobvuna nyaya yemaererano nemwana uyu headman zviri kudai asi zviro zviri kunanga chini mukoma unoita ananga kuti mukoma ndimo munoziya pane zvepane mwana pamusoro yemubvunzo wambi namaibhurwa pamusoro yeatendant mwakabve kunanga imwe handika makwai mwekomba mai handika mai angasingapazoti hai chakakonesa kuti mwana arware munoona wakadini wakatore mwana handika right ndopasirira yawa inombata patoko right kuzoti azonangana apa takatora mai apa kwapressure kuti mbuya nditaurire kuti mwana uri kuzi wakabvira mumako mwenyu mai ava ndokuzotoambe ndaa ndokuzokombawo kuti iyo kuti ndoenderere mwana nyaya yakutanga kwasayanisi mumirai romunfurofe tiri chaisiriyo nyaya yekutanga yekwasayanikere tina mbuya amweni ane muoko wakabhenda migwa ndiwo akabva futi yemudare munhu kubudikidza kwezvinhu izvozvo zvakundoitika zvinhu zvakadaro mugara futi maigara nawo akaendeserwei mbuya chakaita kuti aende kumhatso kwawo chii chakaita kuti aende akazi ngaiti koripei koripira murume wavo ndozvakakaso muri kuona here muri muroora murikuzviona muri kuzviona here kuti hanzi zvinhu zvemudzinza zviri kubuda mudzinza umo zvimwe zvacho hazviri kunyanya maningi kupinda into maningi muri kuona mwana wakurwara ndimwe aigara namai wavo mwana wakurwara futi vaakuya futi kupinda futi yemudare ndimwe aigara futi nawo mbuya ainetsa futi yekurwara nyaya aina kutangira pana mbuya iwayo unofunga kuti indawe wechiteni wokunongedzerwa ndiwavo wese waandonongedzera wazi wandishatira nehanzvadzi dzake ana atete anonongedzera kuti hanzvadzi dzangu dzinorora handizivi kuti wakamunakira wacho ndiani ana atete alright iri exactly alright ngatinozwawo wangu ini hamwe hai anhu anaya ari 2 gogo akasara nemwana namai anozi akabvuke mwana yaka they know ichi it's either pane jana raifana kuzi kwakufanira kutorwa uyo chiramba kana kuti pane kuwatsana kwakuti murima mwaanoziyana ari 2 aya mambo ngepamberi apo chiprofesa chenyika chichazvibudisa ari 2 aya anganetsa hawo baba vavo ngemwana ka but ava vari 2 vanozivana changamire iyi inongarirani ndakazvitarisa tiri kurumbiswe mwakarumbiwa nganditi inini mai awo neaya totarise zera raane mwana tinozwa kuti inyaya dzakambopinda mwaheadman ende inyaya dzakamboitika mwana uwo echizvi kwai wanga achaamwa tikamutanga nofunga wadosvika ma18 years ndetika wamu 8 years andika nyaya idzi kuti ati dzaitozwi dzikafambiwa ngezvadzo kuti dziri kuizwa maitiro etiri kuita panapa pane waiise chinyi mabhureki zvekuti inyaya dzekuti dzaidai dzakasvika kana kuti kutungamirira wakanga uri pakati kwemadzimambo akanga ari panguva yacho yakasvika pakupana chinyi decision and so on asi tinoona ndazvitarisa ndiri kuona sekuti inyaya yekuti ine waiita kana kuti vanoita vechiti vaiti vakati iteitei vosvike paanoimisira nguva imweni kusvika kwayazotoita unoino yasvika amweni echida amweni asikadini amweni asikatodi yeti iri nyaya inodiwe verification iyo zvekuti tikazwa uyu uri kuti ini ndawe chiteni
mwandi uyu aya mai acho nawo mbuya echikuru aya oti ndairima ndotorwe mwana ndakandotsikire badza rangu chendakaona hapana. Saka apa mambo opedza kuti nemuroora uyu mai mwana wacho titori nenguva yekuti nguva imweni hatitomboonani kuzobhuya zvekuti ndabvukirirwe mwana ngekunge mukororo nawo azonga ati mai ndombomudonora ndomboise banga. Ndingandiwokutangure kuti hai mwana wawo iwona atika musikana mukuru undori nepfungwa dzakandofanana nedzaari kutaura kuchikora. ini ndakandomoonawo anoziya pasaini unozi Nelo dai auya naye semu nezvaari kutaura kubhuya kuti zviri murudzi mwawo wakunanga kumizi yekwedu inei kuti hai mukunda wanyu wadai esi ngezvemumuzi mwawo. Melo mwana waera Melody mwana wawo mwaita here ndingati pari kutaura babari apa zvo zvakanaka chaizvo. Kahonyeko kano kakakonzereswa manje ndianani apa kuti pakukura kwerudzi rwedu hamuna munongati wakambude hafu. Pakukura kwerudzi rwedu pane munhu uri kutoise kahonyeko kaakuchitaura aka kaakuchibatana zvidhoma zvomukomana nemusikana apa. Mero vari kutaura zvakadaro uyu naye wakadaro unayo lingi iyoyo pano uri kudaro hadisi kuti ndiaya kana kuti aya ndiaya vamweni hasitori panapa mbo asi mufembe imwe panooneka honyeko kaari kuapply murudzi webasa ere adhawa zimwe basa umweni apa asika utoripo umweni panoonasa kuona kuti tichabve kuwapana techiuye kune asa yaduisi pamusoro mambo madhodha apa itafanike drama handimuzona takutambise drama panapa. Mbuya ava nevaroora nemuroora wavo mbuya muroora pachavo mumusha umu vese varoora vemusha umu. Saka zvavari varoora vemusha umu mbuya ava vari kuziva zvekuitika. Tisingataure avo muroora uba ivo mbuya muroora mukuru vari kuziva zvekuitika mumusha umu mai vake muchindo. Saka zvandinoona inini kuti ipere nyaya iyi ndekutounza nyamusoro ndekuti muipedze pasina nyamusoro kuti aburitse chokwadi apa ka naMwari chokwadi munoswera futi ndingotaura nyaya yakafa kare. Muda kuuya kunani kwasaini kwakabuda baba yenyu chibuda kana akadzangana avana akadzi 5 echibuda baba yenyu akambotaura here chinhu chiri kunetsa mudzinza ravo. Baba ava vakataura ndokuzobatwa kwakaita mbuya apa mazvarira wavo avo maiguru avo ndokubuda pakata kuti ndiye wakandiuraya uyu echibva ataura zvese nyaya yacho yese maurayirwo akaizwa zvese angati tainga aripo ani mai angunya kubereka vese vanga varipo vese vanga varipo hapana ndiwo aiberekwa kwaaya ndo mayenyu aya ndo anobereka murume wayo. Saka taiti nyaya iyi ikatongwa iyi wobva aenda kodini iwo aizotora mbuya yani kuita pati oungana ndikaiona maiguru avo oenda kutora mbuya yani kuti idini ichamapenza sotika pane mwana wopaya zvakanaka hatichiri kuti tirambe tichienda mberi taikumbirawo kuti anziye mubude kunze mwabuda kunze ndokupa mupurisa ndamupa mupurisa muda kuti anzi mufambe muzwe chinhu chiri kurwarisa mwana uyu neumweni uya wataurwa uya usina kuya muzi Meloya ngoti mwende mwofambira chinhu ichi muzwa kuti chinhu chiri kudaro vakuziya zvakanaka endai pano. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora tete.